atibatike zvechopu chopu. Muri Zimbabwe situation iri panapa haisina kumira mushe ende atidi kuti tiite zvinhu zvekuti patinopedza kuti nyaya idzo dzataurika totanga kukotwa wrong zvichinzi muri kuita zvinhu zvakuti muri kutanga muri kuvenga zvinhu zvenyika yenyu. But situation iri panapa, first of all let's all agree kuti haisi problem yemunhu kana kuti problem yenyika so far, problem yenyika dzana donoro uko vari kudenhana nehondo dzavo dzavari kudenhana, so zvinhu izvozvo zviri kuaffecta nyika yekwedu. But this is bad news because isusu tinoziva kuti ukaona maprices akuramba achingoendesana achingoita zvakadai so izvo zvinokonzeresa kukwira kwezvinhu zvakawanda. Nekuti ndatomuka ndichitaura nasomeone ari kuZimbabwe achinitaurira kuzvoni hakusisina kana kombi iri kuita 50 cents, hakusisina chinje coin, zvinhu zvese zvakungotangira padola, munhu wese akungodedzera 1 mari pakuita se pakufamba. So zvadaro manje tinotarisa kune vanhu vekuti mamai anoenda kunohodha musika vanoita sei vaya akangonzwa kuti komba kusina coin zvinhu zvese even malaggage avo akungokwidzwa, the next thing jaari kuita ari kusvika achinokwidzawo zvinhu zvake zvaanenge achihodha izvozvo. Vanhu same vanhu vematuckshop anopedzera kuti but patransport ndikukwara, mawholesalers vanongowedzera maprices avo chinyararire, ndiko kwazvinopedzera zvaita se zvasvika. So this is bad news honestly muri yeZimbabwe pandiri kunzwa kuti petrol nedhiziri zvawedzera mutengo zvakwira. Situation iyi haina kumira zvakanaka, situation iyi haisi kufadza. Ndiri kutambira mashoko the government through the Zimbabwe Energy Regulatory Authority ZERA has announced new retail prices for petroleum effective March 26, setting diesel 50 at ZWG 52.9 per liter, US dollars $2.5 per liter, and blend E5 at ZWG 55.13 per liter, USD $2.17 per liter, and said there are sufficient stocks in the supply chain from Beira and inland storage facilities with more than 3 months supply cover. ZERA said it is monitoring security of supply and working with oil traders, opening supply routes not affected by the current conflict in the Middle East. The authority warned that cost pressure requires prices to be reviewed for 2 weeks to avoid fuel shortages and arbitrage. The government said it will take deliberate actions to ensure fuel brought into the country reaches all fuel stations, especially in far-flung areas, and that state companies, patronage and NOIC will be active in distributing. Officials added the new diesel price was set to mitigate impacts on mining, agriculture, haulage services and passenger transport, and that without government intervention diesel would have reached $2.20 per liter. As an additional measure, immediate approval has been given to import diesel by road in additional to pipeline. Ndo mamirira akaita chinhu chacho muri yeZimbabwe nyaya dzacho ziri kutaurwa, but this is bad news sekutaura kwandiri kuzviita panapa kuti patiri kunzwa situation ichisvika pakadai so apa hazvisi zvinhu zvinofadza kutaura pafair chapu chepu, but zvisiri zvinhu zvinofadza kudaro. Tine mapercentage atiri kuona panapa muSADC. It's not like we are comparing nyika yekwedu nedzimwe nyika, it's not like that, but tiri kungoti aiwaka izvi zvimwe zvacho zvika zvimagara mataxes something chimwe chikutobatwa chisiri right, chagara pakatodzikiswa gejo kudhara, ende gejo racho rakatodzikiswa kudhara gejo racho mukunyanya kurizoriwanza zvekudaro, because onai tine SADC fuel price stock panapa. Toda kuona kuti zvinhu zvacho zvakamira semuSADC price shoko iri panapa nyika yega tichaisa nemadates acho tionesane kuti kaera kari kubva nepapi. Regedza titangire pane Zimbabwe January na February 2026 fuel yanga yatori $56 zvayo per liter, but kuzongona kuti March kudai so zvichienda yatopa $2.17. This is the situation. Ndoma kwirira iri kuita, saka yakakwira ne plus 39.1%. Ndoma wedzerera rakaita. Toba tapinda paZambia yanga iri $51 per liter, but paruzoti March apa ikabva yangoita $60, kureva kuti vakangowedzera ka 6%. Dauti munyatsoongorora zvinhu zviri panapa. Tanzania ichiti $30, but ikangomuvha mbijana veti $35, kureva kuti ikangoisa
ka plus 4% chete ndoka kangoiswa panapa ka 4% ndoka kangoningira tobata apa kuti Mozambique iri pakudedzera kuti $20 vayangoti $25 ka 4% futaka right. Topinda mujoza muno South Africa iri kuti $0.04 ikabva yangoti $0.06 kureva kuti plus ka 2%. Botswana yanga iri pa $10 na nhasi ingori pa $10 ipapo yakawedzera ne 0%, hapana kukwira kana kudzika kwakaitika. Namibia $12 bhayangoita $15 kureva kuti ka plus 3%. Taona kuti alright ma price acho agara ari kuningana. Why is it nyika yedu ndo ari kunyanya kushivha sterek? Ndo pano patichida kuti tionesane ipapo. Why nyika yedu ma price ndo anobvunda sterek? Pamwe pangoti kachakata anobva pane zvimwe zvinhu zvokuti guys ka tinoona kutogara tichitofunga kuti ma problems acho akasolve kudhara. Taga yagara yanga iri price yanga iri padenga kudhara. Maitodhonzerana neZambia but ona Zambia ikai aina tombowedzera mazi percentage zvekudaro. Why yedu yabva yasvika ku $2 something? Nguva yese inini ndo pandinoona these guys ka vanenge vari mu department iri maybe vari kutotora advantage yekutongopfumira ipapo pazvinhu zvacho. Poziwo kamuka yakunzi $2 something this percentage rape mangwana vanoramba chingonzi ana ningi ndo mabillionaire vamwe vese hamuna chamunoziva ndo kwazvinoperera. Why zvichidaro? Why zvinhu zvakadaro zvichiitika? It's very bad. Ma policies mamwe munenge muchiisirana nekuzoti ma taxes machinji pane pamwe pekuti panoda kungoadjust tongoona kuti alright isusu kasenyika hatingazombo hapana pekuti tozonzi tese takuda kungopfumira munyaya yekuti fuel iri kudhura. Pongoro toita sei? Toisirana kama prices ari reasonable pazvinhu zvacho apa. Tombomira kuda kupfumira ku fuel toti ngatibatane kune mamwe department fuel ngatingoiregedzawo yakadaro zvinhu zvotoendeka because unaona fuel transport ikangotanga kungodhura chete patoshata makutodzosera vanhu kugore remabhasikoro rere 2008. In case you didn't know guys, 2008 ranga ri gore remabhasikoro vanhu vaenda nemabhasikoro kubasa because ndo painyanyorowa mari neinflation zvekupenga paipi kuti uda kungoti zvingoonerwa chingoti kombi pepe unonosvika kubasa kwako iwo osvika mari yawatambira washandira mwedzi wese yotonzi haichakwani kudzoka nekombi kumba. Saka vanhu vaingorwa nemabhasikoro vachingochemba vachingoita vaingoita vaingofamba nemoto maifamba nadzo. Handisi kuti munhu wese airowa bhasikoro but nditotaura kuti namba zhinji isusu tichitaura panapa totaura on behalf of namba zhinji vanhu vaingozviroveravo mabhasikoro avo. Saka ndikuona kuti ndokwakuenda situation yacho $2.17 amana pafuel. Aiwa kumana ngatiregedze kudaro ka zvanyanyota seko zvekuti tingabva tandoti tingoti musadhaki tese one zviripo here zvimwe zviri kugonekwa one nyika idzi dzimwe dziri musadhaki zviri kutadzikwa nenyika yedu. Kana zviripo tinge tichionesana kuti chii chiri kunyatsoitika ipapapa nekuti pane zvimwe zvinhu zvokuti katingongoti aiwa iko shamari wei musaneonikirikina isi mhosva yanikira atinomboti mhosva yemunhu hapana patisi kublame any politician asi tiri kutaura politician watiri kuti kublame ana ndana donoro iva vari kuita zvavari kuita vari kudonorana ndo patinobvuma kuti aiwa muri kukanganisa but onaka kukanganisa kwenyu wise kwabva kwatotanga kuZimbabwe yabva yatotanga ndo yatokanganiswa zvekudaro akomanaka aiwa kana ndimiwo alright kana pane pari kubhadharwa ma extra charges mogara matiudza kuti aiwa Zimbabwe ine ma extra charges yanenge ichirohwa komana. Saka dzikamai togara tatongonyarara tozoti idzi nyaya dzitaurwe nekuti tikada zvinhu zvikadauramba zvakadai so izvi handisi kuona zvichipera mumushenini asi zvinhu zvakanaka zviri kuitika. But anyway ndo zviripo hanzi yadeuka hauna zvaungambozviita ka unongoramba wakungoda kungokomborenawo asi ndo zvinhu zvinenge zvangopo dzine dzangoshungu kuti vedwe zvinhu ngazvivo better munyika yekwedu. But without wasting much of your time muri yeZimbabwe regedza ndishandisawo mukana unoyu kuzivisa maZimbabweans ese zvawo vari munyika yeSouth Africa ineyi vari kudawo kuregisterwa macompanies avo nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti batai company inonzi Education Research iyo inotungamirirwa naana Mukoma Owen dzinova idzo shasha pakuregister macompanies. Kune munhu wese isedha uri kunze kweSouth Africa uri mukati meSouth Africa uri kuda kuregisterwa companies long as une passport nekuti chinyaya iri kunetsa pano ndekuti vanhu avachina chinhu chinonzi ma-work permits kana kuti ma-study permits but anything to do with company registration iwewe chete
conduct education research because they provide professional consultant services for registering companies in South Africa and opening of FNB business accounts for local and international clients, all from the comfort of your home. FNB business accounts can be used for virtually any transaction: foreign currency deposit, daily business transaction, savings and cash investments, online banking, EFT and e-wallet, cash withdrawals at ATMs and POS, receiving salary and property rentals, deposits from South African residents, international money transfers and payments, debit orders for funeral and insurance policies, DSTV subscriptions, buying airtime and electricity, sending money home and abroad using agents like Access Money, Mama Money, Mukuru and World Remit. For more information, uchida number the education research kuti uite zvinhu zvese kubatsirwa kutanga kuitawo zvinhu zvekuita vamwe vari kufada yava. Anditi number dzavo ndo dziri pa screen idzi. Bata management team +27 73 302 1868. Ndichadzokorodza +27 73 302 1868 ndidzo namba dzinobatika management ye education research. Kana uchida unotaura navo, unongotanga kana ukatoda kungoita ukatotorombo rakanaka unotojambira wachataura kana usikana pa reception wangoti mukoma Owen zvatoita phone yotopuwa mukoma Owen wakutotaurwa newe muzimba zvakatokosha zvakatodaro wobva wabatsirikana. Contact them. Namba dzavo ndidzo dzendakusiyira pa screen, hama dzangu, muitewo zvinhu zvenyu zvinoita se zvinobatika zvinofamba ipapo.